abdicate ingeu nomziwa bopo warukwata uyu anotemba ne ami nyuze kuti ami yacho notungamirwa nani iyo zvituri saka usaita wari tochidhingura chinechi kukatonga shamwari sawire kutonga ndinoda asi chete ndinotya ini handioni zvikashanda kuvanhu tovati kuti tongovaudza kuti pane magororo akomberedza mutara wedu popo chingobude munyika uone zvandichaita mamero oraitisha atusauraye popo usazondityisa ice cream ngatipede zvese zvatakaplana kuhondo ndiosa napoleoni na hitra mugovernment tikete setingori tuchete hamifunge pane yangatinetse tega tega sarudzo tichiringa imotoni you and me chete hapana tingatinetse tega tega ona ona ndazviona pero rekurayira takazi akashuwa hakana matyira popopo akagara ipapo uchapagara ipapo manya two times ndobva ndakukandira kana wagara ipapo ndozopagara ipapo utaona ndakuvapanyanga kutoda kuti titotanga hundo ngatitange nekumba kwachombo ndoinde kwa Tyson ndozovinga Jonathan Mar